muri kuzoona nyaya game riri kuitika apa tiri kudzorerwa mashure dzimwe nyika dziri kuimprova every day isidzorerwa mashure nezvimatsotsi hapana chimwe tiri kudzorerwa mashure nezvimatsotsi zvatinoziva kuti hazvirani chinhu izvi hazvina kumborana chinhu kunze kwokuba kwavanoita zvinhu zvavo zvese ndezvekuba ndo zvatisvitsa patasvikapo why we let these terrorist leaders. That's where the problem is. Nyika iri kuranwa nematsotsi matororo aya havana basa, they are too greedy kuba mari yese state yese kutora mari yese state vachinotenga zvimotikari zvisina kana basa vanhu vasina kana mishonga mumahospitari makandanga maaccident ratio yemaaccident havazvizive kuti vanhu vapere kupera so pamusana pavo vachitora mari yese vachitengesa zvinhu zvisina kana nemusoro wese Emerson uchinyepera pasi rese kuti president wani wakawina kupi haunozowina zvinhu izvi uri kuita zvese by force. That's why we are in shit. Hamuna kuwina vanhu vezano. That's where the problem is. Whatever you can say hapana chinombofa chakafamba because you are not the winners of that country. Hamunasha makawina, hamudiwe munyika imomo. Muri kusafiswa kusina magumo. Kwatiri kuitwa nematsotsi esa newe Chiwenga Pfutseki, get away. We are fed up nemi vanhu vasinganyare varume akuru. Munoramba muchida kutaura politics 40 years. Muri mugovernment chaburiswa hapana kunze corruption. Chii chiri kuita kuti iwe Chiwenga utadze kubvisa munhu wawakaisa? Tikukubvunza kachii? Because you are corrupt as well. Vachataura nyaya dzako iwe dzawakaita iwe. Ava vanodziziya dzese ka. Nhasi unoti usumudze musoro vanoti koo dzako. Vanoti koo dzako iwe. Kunze kwema-few individuals vasingazvizivi vari mumashure vanhu vari clean. Tinoramba tichitenderedzwa one place nematsotsi vese vari dirty. That's the truth. Hapana chinoburitswa kuna Chiwenga, hapana chinoburitswa kuna Mnangagwa. They are all failures vanhu vakabva vakauya naningi namatibhira. Ndo pandinoda kuti munzwe maZimbabwe musanyeperwe kuti pana anoburitsa chinhu apa. Hapana. Zvavaiona zvichiitwa namatibhiri kwavari zvikuru Sterek. Iye akanga ari dictator achitouraya nyika. Hapana kana chaakaintrodusa kana one. Kumupa stage yekutaura anotaura kunge anoziva everything iye asina chaanoziva ari muchikunda on top of it. Get away, ndimi mune maproblem ese ane Zimbabwe mimi. You bastards. No muchiita turn around nyika yakanga ine economy and everything. Kusvikira nyika ya poverty kona to kona. Hapana chamunoziva ndo zvatinoziva izvozvo. MaZimbabwe musanyeperwe nevanhu ava kuti vachaita turn around. Hapana chavanoita turn around ava. Matsotsi aya. Anoita turn around chi. Currency ya Smith vakatadza kuidzorera. Migwagwa iyo yakasiyiwa naSmith iyo yaparara, maaccident ratio yemaaccident yakwira. Suffering of the public, no jobs, no chekupfeka, vana vese havana kana chekupfeka. Chekudya ndizvo. Get away, man. Vana MaZimbabwe matsotsi aya atibvisei matsotsi aya. That's the only way out of this. Nyika ina ridha ine mpavha idzi dziswera dzichitaura zvinhu zvisina shande, vakaurayisa vanhu vakawanda vachinyepa zvavari kuita izvozvo. Vachiendesa vanhu kuhondo dzavasinei nadzo kunana Zaire uko. Hapana chavasina kuita. Today kuvataura zvekuti vanotogadzira economy, vakuda kusiya vanyisa nyika muchikwereti. They are all over 70 vana. Kupi kwavachaenda? Ndiani munhu akaita 200 years pano pasi? Ndiani? Zvikwereti zvavakuda kusiyira imwe generation vana adiki vese vasiri kusunungirwa muZimbabwe vakusunungirwa mune dzimwe nyika. Nekutadzwa kutongwa kwaitwa nyika ine nemabastards aya. Toda kuti munzwe maZimbabwe kwa zvatiri kutaura izvi. Chikwereti chete chava hapana madhirus anoita uyu. Zvakabvumirana nani? Ndiani akatienda kuChina izoita Zimbabwe, izobuilda Zimbabwe?
Zimbabwe pamakasvika yange ine railway yange yakabuildwa nemachina. It's all rubbish. Ndizvokusiyira vana chikwereti chisingapere kumachina. Right now ndichitaura machina ndo ari kuba zvinotyisa muAfrica. Imi maZimbabwe ndakakutaurirai zvakaitwa kuAngola, ndakakutaurirai zvakaitwa even kuRwanda. Machina haachasungwa negovernment, anosungwa nevanhu. Machina kwacho kwamaona maZimbabwe sungai. Sechai masaina ari kuba gold, ari kuba zvese. Adedzwa naEmerson Zimchawai atade machina mumusha medu. Ndekupi kwamunoziya kune economy iri kutubuka kune machina ini. Ndozvandinoda kuti murambe muchinzwa maZimbabwe panapa. Sungai machina wherever they are. Vari kudedzwa nemunhu wamusina kusarudza. Amuna kusarudza chinonzi ZANU government impavha idzi. Yeah, these are criminals. Vakangoenda clean election hapana chava vadiwe nevanhu veZimbabwe ava. Yeah. Hapana anovadava. Vachapinda mahistory book unzi kwakude zvimatsotsi zvaikirema kuti takawina nyika ndo zvakauraya nyika ino. Ndo history yava. Zvimatsotsi izvi. Group of thieves vakauya kuzoparadza upenyu hwese hwevanhu. Ndo history yavo. Hakuna inopfuura ipapo. Vachiponda vanhu vese vanotaura chokwadi. Vachipa mari yese state, vachitenga vachipa vanhu motikari. Vachiita mapati munyika. Munyika isina kana economy. Yeah, vachitora zvimapati zvevanhu vasingazive munhu mutapa chii. Mari yese state ichiparadzwa yese nematsotsa. Chii chamunoda kuti taurirai muchamunoti politics. Makaenda kuchikoro chepolitics chekuba. Kuteerera munhu weZANU vakabva kuchikoro chokubava. Politics dzavo dzokumbira everything. Dzaparadza nyika yakanga ichizvirimira ichizviitira everything. Makriminal takataurwa kuti havana kumbosenza, havasenzi vari kuuya kuzouraya economy, and that's what they did. Today imi maZimbabwe kunamata kwokuti Mnangagwa chete aende. Pana chimwe chatinotaura ndezvake this past day. Hapana chatoda kunzwa nezvazvo. Zvese vari kutaura zvese, it's all bullshit to us. It's not a new government and new leadership. Inoziva kuti mwana wese weZimbabwe anofanira kuberekerwa muZimbabwe. Mahospital anofanira kuiswa mushonga. Not all this bullshit zvatiri kunzwa izvi. Yeah, Chiwenga is part of that shit. Vakauya vese namatibhiriwana amachikunda vese. We don't want them, all of them. Ndiani anoda kunzwa zvinhu zvechiMarawi izvozvo? Zvokuuya uchivhara industry. Ndiani? Nasi kushupika iko kusina magumo. Vanhu vangani vava muri kuuya vari kuuya vafa kuSouth Africa. Ndiani ari kukodzera izvozvo? Ndivavaka. Ndo zvandoda kuti munzwe maZimbabwe. Tiri kuposta mavhidhiyo ekuti vaenda matsotsai. Vanotoenda chete kumene vachadyanana ndamhosva dzavainadzo. Hapana achakwanisa kudhifenda mumwe ipapo. Zvinhu zvavo zvese zvavari kuita ndezvekuba. Yeah, hapana ari clean. Emerson Chiwenga vese matsotsi, this group of shit. Matsotsi SI. Mubvunze Emerson kuti madhiro auri kuita nemachina anobhadhara izvi ndiani. Mubvunzei Emerson. Zviya zvauri kunyorerana pasi nemachina achabhadhara ndiani. Maminerals eZimbabwe achapera kuenda kuChina for the next 50 years. Yeah, the next generation inenge ichibhadhara zvinhu zvakapatswa nematsotsa. Yeah, that's what it means. Get away. Hakuna nyika inozombouya ichivakira imwe nyika for free. We all know that. Chii chaunotitaurira iwe? Tsotsi iwewe. Makasirwa nyika iyi isina kana chikwereti yakavaka zvinhu zvayo zvese makaparadza. Today wakuda kusiya nyika yamaba everything waisungirira pachikwereti. Uchinyepera vanhu kuti une 83 years. Ndo zvakaita munhu ane 83 years iwewe. Zimunhu une 87 years Zimchawai. Aridi chokwadi chitaurwe but maZambians aritaura kuti istakana ari kuchikoro une 87 years. Kuda kusiyira maZimbabwe chikwereti chisina vanhu vanombokwanisa kuchibhadhara achiti ndaiseta dhiri ripi rawaita. Hauna right yekunyora madeals eZimbabwe. Hauna kuwina maelection eZimbabwe. You are a thug. You are a criminal.
ya vanhu vari kukuroera maoko avo matsotsi. Mwana chaiwe Zimbabwe anoziva zvandiri kutaura arovere maoko tsotsi rakaita sewe. Wakaba zvinhu zvese kusvika usvike paposition yauri uchiponda maZimbabwenzi iwewe. Toda kuti uende chete. Hapana chimwe chatoda kunzwa kwauri shit. Promise maZimbabwenzi kuti ndiri kuuya nenyika chichi uchivapinisa mastreet uchida kuti uzoita madiro amuri kuita naChiwenga muri tuwa. Muchiba mari yese muchireka kuroverera maoko matsotsi achitenga maplanes emari yevana veZimbabwe, mari yevana vari kurwara mumahospital. Chii chatinokuroverera maoko iwe munangwagwa? Toda kuti uende kumusha kwako kuZambia tsotsi nechizano chacho PF takura zvese. Chipati chakauya kuzoparadza upenyu vana vese nhasi vana vese havachakura. Vana vangu vane mishonga, vana vangu vane mvura, vana vangu vane zvese havachakura pamusana pako iwe muchawa iwewe muZambian iwewe. Zvese zvamuri kutaura hapana chasiri kuona, tinoda kubvisa chete tsotsi iwewe. Ya, vamwe vako vari corrupta vanhu ndo vari kuita kuti urambe uripo. Dai vanga vasingadye newe, dai vakakusunga kudhara ndazve zvamuri kuita naChivhaya zviri open. Mafingerprints enyari everywhere mugovernment mamakatora mari yamuri kutengesa zvese zvamuri kutenga izvo. Ya. Mazwana kupi mari yacho makaitora kupi matsotsini? Kurari bastard kuya kuzodhiritsa nyika yese. Munangwagwa uri kuenda jeri rausinaomboona iwe. Ya. Ndiwo chapindira vese ana matibhiri jeri iwe. Ndo zvatiri kuda kuti zviitike izvo. You'll be the first kumhanya kuprison iwe. Zitsotsi. Dai rakademburwa musoro naIan Smith dai tisina maproblem esa. Bavai. Yaiwanda richiwanda. Rinotyisa zvinotyisa rakarara richifamba richinoita asari amusika South Africa. But uri kusafisa vana vese, kusafisa vana vese nepolitics dzako dzekuma-60s. Dzisasanze, hazvichasenza ndezvakudhara zvese. Get away, man.